confused, the versatile king. I start representing for Choose for them. Big up DJ Fantan. Rip there, you there. Yeah, man. Yo. Didi. Avengi wangu yese didi. Nakumanya kumaridi didi. Plastic katiliko saka titi. Skiri nebasa panotority. Music yangu ine possibility, capability, ability. Saka chakuchaja mani zinotangira pa 150 time limit. Yema minute nekuti chakocha kutoda rika virginity. Tamastanda se divinity. Bakuti wandira kuseri kwemiti. Vane geneability. Vanoziva anomira mushe kuitafanika munhu pane kukanda akakura chinhu kana matombo achimuregerera ndipo pakabva patangira musindo azotema imba nematombo asingaterere chimbeta chiti imba yenyu haina windo saka kubva papo chinhu chesanoita chekukanda vakazvarwa vakachema vakazoita wekukanda kuita sadza ndiro anoita yekukanda anofamba achitiza tsoka anoita yekukanda kombi yese bhutsu yake ichikanda atsika vamwe blazozisenya vakamukanda bebi hamude mwaka make munokanda wabhana munhu waimukunda kukanda spotsi achimwa makeni iye aikanda muona mubva wapa kitchen ndobva amukanda bebi banana todya zvese nemakanda saka kanda Yo, it's Platinum Prince, so bad and unruly. Tistiri kugwejenura zvino uchida ndigokwira uya ugoita igotanga yagumira kosi kuikwira ndagara ndinorwarira ndakamboikwira ndikanzwa inotapira motikari ndaikwira kana ndaikwira ngairove mastaira kuti ndigoziva kuti apa ndaikwira ringavazi bhazi kana zikukatapira inini ndinokwira ndinozvifarira ndogona kurikwira kana 7 maraundi kana ndarikwira ngarirove masaundi handiri rinobhadharisa dhora nepaundi ndoda rino ndinakidza kuita sabaundi so bad and unruly. Yeah, Tiflan Tola, I'm so ndinopoila. Yo, big up Fantan, big up Levels, big up Slingbox Entertainment. You know, remember this, I'm on a Tiflan outer saying style here. You know that, remember I'm saying. Batman shut up, Moda Kuya Seduka na shut up, Barbanguma Muchabuda Gazi, Dino Era Manzi, this time Nova Vapunge Messi, no Mania Pura Benzi and Dinetti. Yeah, this is one more of Gaban Cat from our Mushi, the Madame Roma Cabra Pasta, Barbanguma Dada, the Camino Fire, Kushika Matimaika. Listen this, Shagara no watching just tell, Mitapatika Mapansi, what is saying, Stallion, Shantuzaita, Inaziva, Suruitika, Kamano Pura Mota, Tabatika in Rapinza Peace, Manyam Chini, kana chukua mmaneta easy ndengezingizi Levels production level ezaka Levels production Big up Fantan, big up mwambana sina basa nonzi Levels kweta inini mwambana swa kuseri mge cottage kweto bound kana usingade kufona regedza sandodaira ndinotanga ndacherechedza kana singaoneke kunge trouser remunhu anoverenga news ziva ukundedza nekuti handidaire ma-private number unofonere usingade ndione ne-private number usafone zvipande zvangu azvipera zvezvilabashi nekuti ndinowachisa sekawashi remember ndakamboda kurohwa nasunshine ndamuvhara ridhimudlegesa muflash ndinovhara vanhu kunge mets saka ma-private number mathreats nekuti ndenge ndakugaya kuti ipolisi ikuda kundisungirira nyaya yemazhetsi wese zvako kana uri musikana ndine chakuti hope kunge yeminana ukafone private number ndokudaira nezita reumwe ukatsera taxa danana ini ndoda kuziva kuti uri papi kana chiti uri papi handisi kureva kambwa kadiki but kuti umire papi handidaire private number ndisi bambi so bad and unruly. Levels production